guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest breaking news. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Olinder Chapel rich auntie vadedzera kuti ivo varwadziwa nezvakaitika kuna Gary guys. Tsaona yakaitika paakashayikira kuchipatara. Vanyora ivo rich auntie vakanyora kuti Zimbabwe government, I will buy and donate 10 second-hand ambulances from UK and ship them as long as you don't charge me chuti. Ndozvataurwa naOlinder Chapel achidedzera kuti ndoda kudonetera Zimbabwe because zviri kuitika kuZimbabwe zvinorwadza. Maaccident ese atiri kungoona ari kuitika, vanhu vari kutadza kutakurwa nemaambulensi. Saka Olinder is offering arikuda kudoneta maambulensi kuZimbabwe. Saka ari kudedzera kuti as long musingandichaji chuti. Nemunongoziva mega Zanupf hainyare kusanyara timu yevaraka achikuda kuitirwa basa nevamwe vanhu, iyo ichidya mari dzevanhu. Munoziva mega guys, mumashopu masense ese arimo mumashopu muZimbabwe imari inoenda kugovernment. Government hatizi kuti iri kuendesa kupe mari timu yevarakasha, apa iri kuba gold, apa iri kudya zvese yakuda kuitirwa. Saka Olinder adedzera kuti anogona kuita sekutenga maambulensi kubva kuUK owaunza kunoko, asi musandichaje. Asi munongoziva mega Zanupf hainyare inogona kuda kutomuchaja sezvinonzi maambulensi acho Olinder ari kuaendesa kumba kwake, iye Olinder achida kuitira iyo Zanupf ichida kuitira vanhu vemuZimbabwe. So guys, handizivi kuti munoti kudii rich aunt Olinder Chapel adedzera kuti muri kuti kudii nazvo, hatizivi kuti vacharesponda here. Munongoziva mega Zanupf kuzviitisa nekuzvida zvisingaite sezvinonzi nyika ndeyavo, vanofanira kutoresponda vapuhwe vadoneterwe maambulensi waya because vari useless. Pane ndege dzakauya dzikabva kuRussia hatisi kudziona. Saka unongoona wega kuti aya hapana patiri pama1 muZimbabwe, muri kungoona mega guys. Saka kana pane vanenge vaida kudoneta vanofanira kudoneta, but problem Zanupf yacho kana yakuudzwa ichikumbirwa ida kuitirwa mafavors haidi sezvinonzi inogona kuita basa. Thank you so much. Don't forget to subscribe.